Hi guys, welcome to T-Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisha dziri kutenderera pasocial media. Tom Jones ola one man one condom adzoka zvakare achinyomba ED guys. Auya akati Dehenya raMnangagwa rawanikwa kuMalawi akaisa zimusoro zihombe hombe. Ari kudedzera kuti zidzoro raMnangagwa tariwana rakazara mvura. Munongoziva mega Mnangagwa hapana zvaari kufunga, ari kungofunga zvinhu zvakadhakwa. Ndozvataurwa naTom Jones. Ola munongoziva mega Jones ola asi azobvunzwa nevamwe vazukuru vambuya Nehanda kuti koinda mazuva ano wakati zizi azori kutya here, asi wakaudzwa kuti tokurova here nevanhu vezanu. Saka Tom Jones ola apindura akadedzera kuti aiwa handisi kutya, kungoti mazuva ano ndakamirira kuti ndione kuti sadhaki inoti kudii. Asi vanhu vafanira kuseka vachidedzera kuti pakuzoti zidehenya raMnangagwa ataura chokwadi, zimusoro rakazara mvura, hapana zvaanofunga. Problem zvinhu zvaanongoswera achifunga kungonikikira kungoriga maelection nevanhu veZANU-PF nekuba zvezimbabwe, zvevana vezimbabwe. Saka vanhu vataurawo zvinhu zvavo vachiteedzerawo vachiseka vachidedzera kuti apa wataura chokwadi. ZANU-PF iri kutiparadzira nyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiti zidehenya rake zihombero rakazara mvura, vamwe vati rakazara mavhu. Saka handizivi guys tinoti kudii, munongoziva mega nyange achitaura ED wacho zvinhu zvaanotaura panoshaya vanhu vanonyatsozviunderstanda. Munongoziva kana uri president, when you are talking something people have to concentrate kuti vakuunderstand, vakunzwisise sezvavanoita kuna Chamisa. Nyange zvake Chamisa asati apresident, but munongoona kuti soon you will be president. Saka ndozvachitaurwa naTom Jones achidedzera kuti zidehenya rake raED chairo chairo riri kuMalawi ngauye aritore rainaro iri rakazara mvura nemadhaka, hapana zviripo. So ndonyaya yanga tauya nayo guys. Ndikuudze kuti zvachinzi chii naTom Jones ola. Tom Jones ola anambobvira afarira ZANU-PF ever since payakaba gold nekurakasha nezvese zvairi kuititira muZimbabwe, kuba ichiriga maelection. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.